lamanda lamrene Yesu Kristu. Haleluya. Amen. Tina zviamba kama dekwana haya dzinani la Yesu Kristu. Rikwamba ngamudzimu vari nandava. Haleluya. Rikwamba ngamudzimu vane vafurufedzeya. Amen. Rikwamba ngamudzimu vane kozvivona vazvisanganeto. Haleluya. Rikwamba ngamudzimu vane votenda vari kuhina kazviteye mutano wamateva. Amen. Avasedzi ane itinamudzimu nini vakanga chipinga. Ende naone rudoku vanga chipinga. Haleluya. Haleluya. Amen. Kavari vakuzori madzekwana haya itinamudzimu musi richikozviramba uri kuone kodzanga chipinga. Mufumakadzi uya zvidivo ringa chipinga chaone ova achikosedzana chipinga achisedzo ringa avarangedhe ndidzova ndichikopfimi neamugedhe. Haleluya. Haleluya. Amen. Kavari ndivakudzori madzekwana aya nechikotodzoramba nga uri kuone kodzanga chipinga ende naone vadotowanga chipinga ndizvinamudzimu vazviitisa zvone hezvo vanga vakamusi zvichikwangi upfi hambi kana zvinji zvinji mara kavari ndivakudzori huna chiti chine chanzipela chauri ndoda shango ninga chipinga nahone ndidotowanga chipinga nachotiekuodzanga chipinga chemudzimu